DJ Holy Foe. Yo. You're locked into Point 5 Creative Studios, where Africa's stories aren't just told, they're produced. News, politics, entertainment, films that move the continent. We bring the truth, the fire, the creativity. Your world, powered by African storytelling. Point 5 Creative Studios. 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 Comrades and friends and our United Revolutionary Mass of Zimbabwe. Ndicho kumera kutaura masikati ano. Inini ndati nditaure pamusoro penhau yezviri kuitika munyika medu. Nekuti kana vanhu tichienda kovhota kana kuita ma-street marches, tofanira kunge tiri fully equipped, tichiziva zvatiri kuita kuti zvimbori zvii. Asi ndiri kutaura pamusoro pemajudges. Majudges edu ari muZimbabwe. Ndinotanga kuisa nhau yangu yapurezidendi wekuno South Korea. Mukadzi wake akaita birthday. Saka vachipedza birthday irori, purezidendi ndobva abatwa nemajudges ndobva aiswa mujeri, nemukadzi wacho ndobva avharirwa munyika imomo. Mhosva yavo ndobva yaverengwa zvikanzi mabata-bata mari estate hazvibvumidzwe. Saka inini ndiri kuita question kuti muZimbabwe mari yedu inomwararidzwa. Zvokuti makomplainenzi tiripo tese, tiri kupopota, tiri kuona tese, tiri kuona kuti ndo zviri kutoitika izvi. Mari yedu estate iri kutakurwa ichiendwa nayo kunoitiswa madhiri napurezidendi nanachivayo. Ende purezidendi ari kupota iye achipinda muparamendi achiita kopiti ini achipinza vanhu mukati momumaministries nechisimba, achishungurudza maministers vachingudzi musingade muchida, vakangotarisa. Ende tikatarisa zvekare kuti maelections akaitwa muZimbabwe akakondemwa nachairman weSADC, inove ndiyo huru kuno kuSouthern region, akataura kuti no, maelections aya haana kumira zvinodiwa, maelections akanganiswa nekuti fazi yanga ichirova nekuvhundutsira nekuita zvose zvisingadiwe kuvanhu. Vanhu havana kuvhota vakasununguka, ma-irregularities akastatewa. Saka imimi majaji, you are there to put us, we people, in the right track. Ipapa makatigonera here. And in those days again, that 2018 alone, Mnangagwa akapfura vanhu 6 marari nepfutika. Don't forget this thing. Imi majaji makafunge inazvo. Loss of human life just because people are going to vote, or someone, a dictator, he doesn't want to relinquish power to somebody. Chiona imimi kuti ku South Korea president kungobata-bata kwaakaita statement pamwe akaingidzira mari kubirthday radzimai akachitenga hembe dzemuchato, basa rikatopera. Asi isusu tiri kuona kuti munhu akatamba chips chaiyo anopiwa GD6 nemurwi wemari, kunzi watamba chips, tafara chaizvo. Mwende munhu yaachitamba futi zvinonyadzisa, kutambisa magaro, wakatenamira mutungamiriri wenyika. Ime majaji makatarisa, aMugabe vakamboitwa izvozvo, kana kuSouth Africa kune vatungamiriri variko vakamboitwa izvozvo. Asi imimi muripo kakukoreta isusu vanhu kuti titeere nzira yakanaka, tisingashamuri hapwa tichiita zvinhu zvakashata panyika. Mugere majaji, muri kurarama munyika ipi chaizvo imimi? Muri kurarama munyika ipi? I will give you another true story again.
President Peter Mutharika, vice president vice wake aida kuenda holiday Xmas last year, akarambidzwa zvikanzi no, if you wish to go out for a holiday on your own, yes, you can go. Asi kana uri kuzoshandisa mari estate, there is a big no, ndobva arambidzwa. And he didn't go out. Mari estate inochengetedzwa. Ameno kana tiri kunzwanana imimi majaji, mari yehurumende kana kuti mari estate, mari yedu, mari yenyuwo imimi yedu tese inochengetedzwa, haimwararidzwe sehohwa, semashurumu kungomwararidzwa kunge zviyo zviri kumwana mumunda kukushwa. Inotidhurira kuwanikwa kwayo mari iyoyo. Imi hamuzi kuona kuti migwagwa yamuri kufamba nayo muchienda kubasa, imi majaji muri kunetsekana kufamba kuti muende kubasa, migwagwa yakabooka, mari ichimwararidzwa. Mukaenda kugomo vanhu vari kufa, vari kutadza kuwana enough money yekubhadhara mari dzinodiwa. Uye zvekare vanhu vairapwa mahara kugomo, munozviziva imi. Kusocial welfare mari ikadiwa nehurumende vakanodya zvavo mari iyo, imajaji makanyarara, ende munoita kunge hamuzvizive. Munoita kunge hamuzi kuzviona kuti macivil servants atiri kuchemera isusu vanhu povo ndisi tiri kukumbira kuti vakomana tine 17 minerals, tiri kukonesa kuti mateachers, maheadmasters, army, police, macivil servants vapiwe mihoro. Chii munomhedurirwa $75 majaji makatarisa? Munhu vanhu voenda mberi munomwaira munhu anogara kumba asina chaari kucontributa kuhurumende kana kuwanawo kana eni basa raanoshanda kuhurumende, ndomupiwa ma300 nana chivhayo. Makatarisa muchikuti maita baba, maita mambo, majaji eZimbabwe. Muri majaji eZimbabwe imimi here kana kuti tikutaurawo vamwewo majaji? Ende mukatarisa mukazviona kuti chivhayo chaima aitotirwa mari dzimotikari. Hamuna kana kumbonzwa munyanyo kuvhunduka kuti mari estate magaya akumbira here mari? Mapuresta aya ari kututirwa mari estate kudaro vakumbira here mari vanhu ava? Kuame ikoko kuitori mhosvaka vakapiwa maGD6 nedzimari, vakanga vaise here vane petition here sekule yekuti vapurezidendi tiri kufamba netsoka tiipewo dzimotokari, vozotutirwa mari? Asi kapanofanirwa kakuitwa esekula muparamendi, vobvumirana muparamendi kuti aiwa vapei zvechokwadi. Majaji mugere makatomiriwo kutopara mhosva futi imimi majaji kuti mupiwewo mari estate mugotambira mugodya. Ndizvoka mari estate kupiwa kwamune maita imimi majaji isina kuapuruvwa uko kumakofazi kuhomwe yedu yehurumende, unototsungwa jaji kutambira mari iyoyo, unoenda kumba, basa rinopera. Kana paine vakatombopiwa mari idzo dzebasa kuti basa hapasisina. Majaji, where are you? Mune chokwadi kuti imimi munoda kuprotecta madictators, imimi makatakura constitution, ukundwa nemukadzi wekukurumana akasimudza constitution pazere vanhu akati chandakatakura ichi chii, bhuku randakasimudza iri chiiko, zvikanzi constitution, zvikanzi muri kuda kuti muibvise here? Imi majaji mokundwa namai ivavo. Imimi majaji handina kuti endai munorwa namunangagwa kana kuti nditi itai hondo, takurai zvombo murwe navanhu. Asi majaji matinyangadza in actual form, because you are there to correct us. You are there to put the country in the right direction, not to mislead us. Imimi majaji imimi kapa chenyu munototi imimi munhu arohwa ndiwa munovharira, arohwa munhu momutenda kumba. Tine musivhirieni akabhomberwa kumba, munhu akabhomba kumba kwacho akataura kuti ndiri kudawo kupiwa GD6, ndodawo kupiwawo mari yekutendwa basa rakanaka randaita abhomba kumba kwemusivhirieni. No matter that person he belongs to an opposition party, but there is no mandate iri kupa imimi permission yekuti mugare chete kuti hurumende ipote ichiuraya macivilians just because vari kusapota maopposition parties.
avakatendera president kuti itai zvenyu basa vakatosainira basa iroro muparamendi. Toda kuti zvinhu zvedu zvimire negwara. Toda kuti zvinhu zvedu zvimire negwara. Imi majudges makatasanuka imi nyika yose inoenda mugwara nekuti ndimi makabata mutemo imi. Makuita basa rei? Tarisai kuti muSouth Africa kusisa country yamunovhayana nayo iyi. Handiti president arimo former president akatogwa akavharirwa zvanzi no abuse mari estate akabvuma kata ndinodzosera zvandakatora. Imi mugere zvenyu mugere murisi asi muri kupota muchipiwawo. Muri kupota muchimhedurirwawo. Vana vari kufa nemutoriro ava hamuzi kuvaona. Madrugs ari kungonzi madrugs hamuzi kutombonzwa nenhau yacho muri kutoita yekutongonzwawo. Muri kugara kupi?